uyo munhu anonzi advocate Fadzai Maire anova former Mount Pleasant legislator musatamba naye vakomana. Tisana ndakamboona zvakambodai so. Tisana penda mashoko auya achitaura pamaSADC preparations. Pane mashoko aadeliver pamadevelopments ari kutendera achitaura zvokuti nyangwe nuriwo ngosona ngotombozvifunga kuti aiwa angasvika to this level kana to this extent yekurizena here. Tisana penda mashoko abuda taurwa pana Fadzai Maire. Webo subscribe like outina on the bell icon. Anoposta this picture ramuri kuona at the well maintained road yadevelopwa nethe regime nema-executive trees akaplantiwa. Anobva nyora mashoko achiti, Dear Nick Mangwana, why did the government use exotic palm trees instead of indigenous trees for this avenue? Are you aware that without water, winter palm trees won't survive in our climate? How much did this even cost? Furthermore, is this road new? Why does it look old? We need new leaders. One road look old. I see that dark yamonot our road yaiswa oil ameno magazero into road. Number 2, anobvabvadzoti makaisa exotic trees, exotic palm trees, but kana mchinge mava drought seasons pangoni kusina nayi mvura, are you going to provide the water yekuti ramba ichiwater miti yakawanda yamakaisa iyi inoita kuti parambe pari well decorated? Mashoko anotogona Fadzai Maire achirosta Nick Mangwana achiti mamangu kozvifunga here izvozvo kana mangu zvitiro SADC inongouya then zvotongopera zvakatongoparara kudaro sezvinoita mabridges kunana goko. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu. Usaona subscribe kulike, don't turn on the bell.